Tinoda zetaraje esukuna amese rinoza zawe kone hengarino zawe pasi sita rake rino kunda Zitazo Isutino komorerwa Unonzwa minamato Otashaya runyara Roti Norwadzwa mumoyo
kuti tisabvumira zvese kuna Jesuyo, kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa, tisarasa rudaviro namata kuna Jesu. Ndiye shamwari wedu kokutakura dambudzo, unonzwa kutadza kwedu, vumira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushora namata kuna Jesu, iye unokutambira, kumbira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushora namata kuna Jesu, iye unokutambira, kumbira kuna Jesu. Job 14 verse 1 kusvika pavhesi ya 5. Munhu akazvarwa nomukadzi ana mazuva mashoma azere nekutambudzika. Anobuda seruva ndokusvava, anotizawo somumvuri haagari. Ko, munotarira munhu akadai nameso enyu muchinditonga here? Ndianiko angabudisa chinhu chakanaka pane chakaipa? Hakuna. Mazuva ake zvaakatarwa, nemwedzi yake zvayakaverengwa nemi. Makamutarira mugano yasingatenderwi kudarika. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ngatinamatei Ishe, topinda mushoko renyu Baba. Tinokumbirawo chipo chekududzira, ini ngaridzikisirwe, imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Musoro weshoko unoti kugadzirira kufa. Kugadzirira kufa. Ndine zvinhu zvokwana kuita 7 zvandaisa parutivi zvingabatsira munhu wekwedu kuti agadzirire kufa. Kana pane chinhu chisiri kugadzirirwa nevanhu, kana chinotyisa kugadzirira kufa, iye zvino chiri kuita kuti pakatike kutsvaka mari nezvakadaro, kuinda kumabasa, kugadzirira kurarama. Endeti kurarama hakuna shuwa, chine shuwa kufa. Of course I understand, Bible rinotaura kuti hatingavati tese sekutaura kwaPauro, asi chashandurwa tese sekubwaira kweziso. Zvoburitsa pachena kuti hatisi kuzofa tese. Kune vamwe vanofungidzira kuti nekuda kwokunetsa kuri kuita zvinhu, nyika ino yakunetsa, saka takuparara takufa. Kufa kwako ndokuparara kwenyika. Pauro anetsanangura vanhu vaMwari, hatisi kuzovata tese. But kune avo vachavata, kana pane chinhu chiri secret musi wekufa, tenge takasimba, tenge tichiziva, tenge tichienda kumabasa. Vamwe anofa vachikava bhora vakasimba, umwe anongonzi akadonha akafa, umwe anofa achiparidza. Ndakambokuudzai pamusoro pasekuru wangu akafa achiparidza.
vakaverenga pana zvakazarurwa 1 verse 7, tarei anouya nemakore, meso asachamuona, ndaive ndiri apa ndichiimbisa. And then vakadonha, he was dead. Vakamhanyiswa pakirinika yanga iri padhuze, vakanzi baba vafa chave chando, vafa BP yakakwira, vachiparidza. Vamwe vanofa vari mudzimba dzepfambi, vamwe vanofa mumahotera, vamwe vanofa vachirapa, vamwe vanofira kun'anga, n'anga ichisanganisa mishonga. N'anga yainda kunochera, ichinodzoka, unowana murwere afa, iyo inofa. Vanhu vanovhunziwa, vanovhunza, pane n'anga yegara pakati, but haisisipo. Saka pane chinhu chandoda titarise panguva ino, vanhu vaMwari. Wakagadzirira here rufu? Hongu, unodaro une polisi, zvakanaka izvo kuti vanhu vagokuviga, but toda kugadzirira kunodarika just a police, kugadzirira kunodarika bhokisi nemotokari chatakura chitunha, kugadzirira kunodarika bhazi ratakura vanhu, nekutaura kuti unovigwa kupi, kugadzirira kunodarika kunyora wiri. Wakagadzirira here kuti unofa? Because hatizivi kufa hakuwi nekuti warwara. Pane vanhu vakawanda vanofa vasina kurwara, vachisiya varwere varipo. Vanhu vazhinji vanonzi uyu hatidyi naye, hatirimi naye, tikakohwa naye. Vamwe vanoti kisimisi haisviki, but akabata maoko vanhu vakawanda, achipepereka achida kudonha aitobata maoko. Varipo vanhu vakanga vaudziwa kuti hausviki 6 months hadziperi. Vamwe vakatoudzwa nadhokta kuti utomupa mazuva 6, tomupa mwedzi 6 waro, haaipedzi, but vatoene makore 6 vari vapenyu. Saka nyaya yekufa haina PO box, vanhu vaMwari. Any day, any time. This is why Job achitaura, vanhu vaMwari, munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma. Teresa, pfungwa yaJobhu panapa ndeyekutidzosera creation, kuti munhu wega wega akabuda mumimba yamai vake. In other words, ari kutaura munhu wechitema, because asina kuzvarwa nemudzimai ndiAdhamu chete. Evha akabvawo pana Adhamu. Saka munhu asina kuzvarwa nemudzimai ndiAdhamu naEvha, vakasikwa naMwari, vese vakazozvarwa nemunhukadzi. Ndopfunga yekutanga. Ari kutaura pamusoro pekuti munhu akazvarwa chitema chavako, munhu iyeyo ane mazuva mashoma. Number 2, nekuda kwepfungwa yekuti mudzimai mudziyo mudiki wakashoreka kana kuti wepasi pasi. Munyoro Job ari kutsanangura pfungwa yekuti nekuda kwekuti wakazvarwa nemunhu akadzikira musociety, anotarisirwa pasi musociety, mazuva ako zvakare achadzikira. Hakuna munhu asina kuberekwa nemunhu uyu. Unogona kuva uchiti handizivi mai vangu, but wakaberekwa namai vako, handizve. Vamwe vanobva vati tina mai vaya vekuti ndonokwereta mai, handiti ndovotakura mimba, endiyeti kuna mai varidzi vembeu vari kunoku. Whatever, iyeye angoberekwa chete, kunyange nemimba yekukwereta kana nemimba chaiyo, vese vakadzi vakaberekwa nemukadzi. Saka pfungwa yemukadzi haisi yekudzikisira mudzimai, iri kutaura pamusoro pevanhu vakaberekwa nembereko yechitema, vakaberekwa chitema chavapo, vane mazuva mashoma. Kandi vanaAdhamu vakararama makore mangani? Haasi kuma 900. Ko isu tiri kurarama makore mangani? Haasi 9 here. Animukuzvibata. Saka pfungwa yekutanga panapa ndeyekuti akangozvarwa chete, mazuva ake mashoma. Asi kureva kuti munhu murombo mazuva mashoma. Iri kutaurwa akazvarwa. Kana wakangozvarwa chete namai vako, mazuva ako mashoma. Zvinokosha here kuziva kuti mazuva mashoma? Eka, kana ukaziva kuti mazuva angu mashoma, unogadziriraka. Mararamiro atiri kuita vanhu vaMwari, tingati tinoziva kuwanda kwemazuva. Mazuva mashoma, hapana mazuva apa. Mukazoitarisa Mwari vachitsanangura nyaya iyi kuna Mapisarema, inotsanangura kuti mazuva akatapudzwa, kana uchitori nesimba, une simba chaizvo, unodarika 70, watoitigwa nyasha. But vemuno medu, munyika medu, 70 ndochemberedza choka. And yeti panguva yanaAdhamu ndodzadziri kwereka, hautarisirwi kuroora une 70 makore. Animazvibata. So issue yatiri kutaura panapa pazuva ranhasi ndeyekuti tinoprepare sei kufa. Kufa kwako, kufa kwehama yako, nekugadzirira vanhu iwe uchifa vanosara. This is very important. Saka tichaenda papoint yekutanga, how do you prepare for your death? Number 1, tinoiwana kuna zvakazarurwa chapter 14 and reading from verse 18. I'm reading now. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti,
vakafa vanofira muna Ishe vakaropafadzwa kubva zvino. Hongo ndizvo zvinotaura Mweya, kuti vazorore pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovatevera. Zandaenda papoindi iyo ndoda kungotaura kuti wakomana mabasa ari kubatwa. Kuri kubatwa mabasa munyika, vanhu vari kubata mabasa. As I speak, chokwadi vanhu ngavambozorora pakubata kwavo kukuru. Kantaura pamusoro pekubata mabasa, hatingorevi mabasa akanaka. Pane vanhu vari kubata mabasa akaipa zvokuti noti vashandi, because vanenge achishanda. Ndikutaura kana munhu achishanda chitema ari kusevenza. Kuna vanhu vari kusevenza chivi zvokuti unototi hachokwadi. Ukaona achikupura ziya ashanda. Vamwe ari muuori hwokuti anoshanda uori hwakasimba. Akasvika pakati rikandifondere nhingi achitsvaka, akafona kuti ndoda kufondera kuhead kusevenza. Vanhu vari kusevenza. Ukaona munhu achinzvengesa zvinhu pabhodha, anoshanda. Zvimwe zviri mumasokisi, zvimwe zviri papi, ari kusevenza. Saka uchizonzi kana uchinge wafa unozorora pakubata kwako kukuru. But context iripo ndeyekuzorora pakubata basa raMwari. Basa raMwari rabatwa. Kana usiri kurubata, aiwa ndiwe, but rabatwa. There is a time and a day yaunonzi ngambozorora, because akabata basa guru. Basa guru rekudzoredza vazhinji kubva muzvitema vachienda mukururama. Saka point yekutanga, usati wafa, bata basa raMwari. Amen. Do God's work. Bata basa raMwari. Usangogara nje. Make sure you are working for God. Tine vanhu vakawanda unonamata, pasi ndinamatire ndoda kuti kana ndangowana basa ndoda kubata basa raMwari. Vanhu vese vachiti ndoda kubata basa raMwari. Saka ndoda kukuudza kuti bata izvo zvichitotanga. Hekuna kuramba uchaverengera, bata basa raMwari. Kumwe kubata basa raMwari ndekokuti uchinzwa mharidzo yaunofunga kuti imwe hama yako inokwanisa kuinzwa, womusenderaka. Bata basa raMwari. Ndo poindi yekutanga. Poindi yechipiri yatinoona pasame verse ndeyekuti fira muna Mwari. Kana uchinge wabata basa, nguva yekufa yasvika yausingazivi ndirini, fira muna Mwari. Funga yekufira muna Mwari ndeyekuti gadzirira rufu rwako nekugamuchira Kristu samuponesi wako, wofamba naye kuti nyange ukanzi bhaa nemota, wafira muna Mwari. Pane vanhu vakawanda vatiri kuviga tichiita mharidzo dzekuchechi, tichiimba nziyo dzekuchechi, but vasina kufira muna Mwari. Vamwe vacho tinototaura kuti iri gamba, igamba, but denga ndorinenge chingoti igamba, nokuti haana kufira muna Mwari. Vazhinji vacho vanoita zvinorova, hatizvizive. Vanenge vachiita zvekuchechi, but seri vachiita zvimwe. Saka hama yangu muna tenzi Jesu Kristu, usamirira musi wekufa because hauzivi kuti uchafa nei. Uye sei iye zvino uri mupenyu kudai, chuza kwekufira. Haugoni kuchuza mafiro. This is why this is very important. Of course hasi kutaura pamusoro pekuzvisungirira, but kutaura kuti haugoni kuchuza kuti unofa sei, but unogona kuchuza kwekufira. Fira uri mumaoko aMwari. Ndo poindi yekutanga iyo. Poindi yechipiri tinoona kuna muParidzi chapter 9 verse 10. Handichaiverengi munoiziva. Inobva yati, kana uchinge wawana, ndokuparaphrasa, whatsoever your hand findeth to do, chinowanikwa noroko rwako kuti uzviite, zviite nesimba rako rese, nezivo, nenjere, because kwaunoinda, that's death. Hakuna zivo kana njere. In other words, umwe munhu umwe neumwe akateerera nekutarisa chirongwa chino, ziva kuti uchaenda. Kaitaura pamusoro pekuenda, hatino kuti uchafamba rwendo. Uchafa. Kufa kuenda, haenda. But usati waenda, that's point number 3. Shanda. Mukatarisa context yevhesi iyoyo, ndimuParidzi 9 ndo ine the same verse inoti vakafa hapana chaanoziva, havacharangarirwi. Unyange ukaburukura kuSheori, hakuna chinomboitika ikoko. Ndo pane context. Saka uchiri mupenyu, shanda. Ndio pane vhesi zvakanotaura kuti gara nemukadzi wako woujaya hwako nekuziva, muchifara, nokuti upenyu hupfupi, ndiye nhaka yako. Saka pfungwa yedu tubate panapa ndeyekuti shandira mhuri yako. Ndo concept.
chaunowana kuti uite, ita nesimba rako rese. Saka shandira mhuri yako uchiri mupenyu, nokuti rufu gunouya uchaenda. Munobva kuti zvebasire ndodla anenge asara. Kana wafa usina kushandira mhuri yako ichatambura, tenge chingokushaudha uri muguva. Saka point number 3, kugadzirira kufa, shandira mhuri yako nesimba rako rese uchiri mupenyu. Uye kana wakushanda, tsvaga zvekuita, noti kutsvaga basa, but zvekuita. Kana unaro basa, tenda Mwari, but tsvaga zvekuita kuti mhuri irarame. Totaura kuvakomana vasati vaine madzimai, tsvaga zvekuita kuti ugorovora. Hatidi vanhu vanozotinetsa kudenga hakuna marriage. Rooranai pano, ndezvepano izvi. Itai zvepano, zvekudenga ndezvimwe. Hekuno kuda kuita imbosiya kotali pasi. Mira kuimba zunde. Negwenzi rinopfuta ndohla. Usatla kuroora. Roora. Nokuti ndezvepano. Saka shanda. Shandira mhuri yako usati wafa. Because mangwana tinozokushora. Point number 4, ndine mapoints 36 chazokupa echi 7 yembasera. Point number 4, ukaerenga Luke chapter 2:29 handichaverengi kusvika pa30, munosangana nemurumano ainzi Simeoni. Akanga ari mutana, akanga ari paJerusarema, but regai ndindepo man. Ndoiverenga Luke chapter 2:29, nguva ndinayo. Luke 2:29 ndatosvika. Muone anonzi Simeoni. Kunonzi Jesu paakaberekwa akaendwa naye pazuva rechi8 kuti anoisiwa maoko aMwari achichecheudzwa. Simeoni anga ariko kuchechi. And this is what Simeon says. Zvino tenzi, muranda wenyu ngaaende hake norugare, sezvamakareva, nokuti meso angu aona ruponeso rwenyu rwamakagadzira pamberi pavanhu vose, chiedza chokuvhenekera vahedheni, nokurumbidzwa kwavanhu venyu vaIsraeri. Maibata here, baba vake namai vake vakashamiswa nezvakarehwa pamusoro pake. Ipapo Simeoni akavaropafadza, akati kuna baba vake namai vake, kuna Maria mai vake, tarira, mwana uyu akaisirwa kuwa nokumuka kwavazhinji pakati pavaIsraeri. Saka usati wafa, wona ruponeso. Simeoni anoti, let your servant depart, for I have seen, hallelujah, I have seen salvation. That's number 1. Ndaona kuponeswa kwa vanhu vaMwari. Ndaona ruponeso nemaziso angu. Rega nditaure newe mutana wakateresa. Mira kumhanya kufa munhu waMwari. Usafe usina kuona Jesu. Hazvisevenzi kuti munhu mukuru akaita sewe wachengetwa makorosai, uri mukati metsvina, uri mukati moupombwe, handi kunyepera, uchiita zvese zvisina kunaka, wakamwa zvakwana, iye zvinoimbogara pasi, makore ako awanda, wadarika 70 ka, muri kuma 60 something, zvedoro nefola chimbosiyai. Tsvaga ruponeso usati wafa. Chinhu chaunogona kuzviitira chakakosha, tsvaga ruponeso, kwete gwemhuri gwako. Ndo point yechi 4, if I'm not mistaken. Yeah, point yechi 4, tsvaga ruponeso. Wona Mwari. Haikona kumhanya kufa usina kuona Mwari. Vanhu vakawanda vari kumhanyisa. Ndikuti zonge munofane kuda. Muri kumhanya, tangai maona ruponeso. Point number 5. Tunewana kuna Isaiah chapter 38. It's a story of a man who was righteous. Murume akaunza revival and reformation kwa Judah. Asi murume kutamba na Hezekiah. You remember the man uye akavhundusigwa naSanballat, nevaAsiria, avhundusigwa kabva kwanzi akanobhedhenura tsamba muimba yaMwari. Akati ini Mwari handikunamata ndega, handikunamata ndiri kumba. Ndobva auya netsamba akati, verengai zvamanyoregwa izvi. Ndimanyoregwa tsamba iyo. Isu tiri ngotaugwa edu, but tsamba ndeyenyu, it has been addressed to you, because vari kutoti toda kuona kuti Mwari wacho ye anokusevhai sei. Zvimwe zvimwari zvese zvatakarova toda kurova chimwari chaIsraeri. And then this is the man the Bible records kuti murume uyu akasangana nechimwe chinhu chakaoma kwazvo muupenyu, chandingada kuti iwewe neni tizive kuti nesuwo togona kusangana nacho. Vamwe vanhu vanofungudza kuti achavanda kufa nekuinda kuchechi. Zvinezvo vanhu vanachiudziwa kuti ukasanamata stereki, ukasabata munamato, ndaona chakati chaitika kwauri. Haisi nyaya yekubata munamato. Iwe tsvaga ruponeso, ona Mwari,
ukaona Mwari kunyange ukafa unofa uri kurudyi rwakanaka. Hezekia akaita sei? Zvino 38 verse 1 zvino yaIsaya. Zvino namazuva iwayo Hezekia akarwara. Maibata here? Akarwara ndiani? Hezekia. Munhu akanga achiita basa raMwari anotorwarawo futi. Musafungidza kuti kunamata Mwari kunokunzvengesa pakurwara. Mwari maitirei? Ini ndinorwarirwa but ndinopinda kuprayer band. Ndinorwarirwa tisi takavaka chechi inoi. Ndamandidaro Mwari mandisekerei. Munhu waMwari pachake anorwarirwa futi. Inini takangotendeka but hatisi kuwanikwa. Haiwa, vakatendeka vanogona futi kusawanikwa. Ivo vakazvibata ivavo izofambi ndodziri kupinda iwewe wakadaro zvawakaita totori panyika ndohondo, tiri muhondo nadhiabhorosi. Saka ziva chinhu ichi, unogona kutorwara. That's number 1. Number 2, akasvikira pakufa. Hausi kungorwara chete, uri kutorwara zvekutonofa. Nyange uri munhu waMwari. Teresa. Muprofita Isaya mwanakomana waAmosi akasvika kwaari akati kwaari, zvanzi naJehovha, chirayira nhaka yako nokuti uchafa haungararami. Kuve muprofita chinhu chakangooma. Kuinda kunoudza munhu death sentence. Ndakamboenda kuMaximum prison yedu yemunomu muHarare ndichinonamatira vakomana vasikana variko. Unoziva unoita manyau uchisvika pajere kunonamata semufundisi wakaisa bhaibheri muhapwa. Mosvika pavakomana vanenge vakagara paloni vachinzi ava ndova haiwa avasara nemwedzi mushomanini kubuda. Wobva waungana kanzi tayana pasa kunamatira kanzi atotenda munhu waMwari. And then wobva wanamata. Ndisati ndanamata ndoda kumbotaura nemi. Vanhu vaMwari, Mwari uchakukomborerai. Muchabuda pano moenda kudzimba dzenyu monogara zvakanaka. Mwari ngakukomborerei, musiye tsika dzakaipa. Vangana vanoti kubva nhasi Mwari vachindibatsira ndaenda kumba ndoda kuita munhu kwai. Vamwe vachaita vaparidzi, vamwe vachaita mapasta, vamwe vachaita mavidhiko chairman. Simudzai maoko tonamata. Tapedza. Mukuru wejera aingoti atazviona pasi handei. Ndobva tainda nevakanga vane makore 20 vari mujere. Ndasvika vakanzi pasi ava ndo vane makore ari kuma 15 to 20 ndo vari muno. Maridzo yachinja. Of course iripo yekuti vachabuda but vamwe vacho vakura. Avo vanhu vakuru. Vanhu vaMwari, ndauya negood news. Mwari uchakubatsirai. Rimwe ramazuva muchabuda. Ndakunamatirai kuti Mwari agokubudisai. Mukuru wejera akati zvakanaka, hande pasi. Takwira. Tobva tasvika nevamwe vakanga varimo vakanzi avava ndeve life in jail. Vandaona kuti handisina mavhesi akupera. Riya rekuti vachabuda riya harichipo. Unoti vachabuda vachiinda kupi? Ndeve life in jail. Vandati aiwa ndonamata. This time vhesi ndakaishayiwa but ndakataurawo mashoko andakataura handisazivi because kumeso kwachenuruka. Ndakuona kuti chokwadi pane nyaya avari kugara muno zviya zvokuti vachabuda havabude. You see now, I prayed for them kuti Mwari avachengete even musituation yakadaro. Mwari avape tariro kuziva kuti rimwe ramazuva denga richauya, kwete vachabuda but denga richauya. And then kakanzi atishandei pasi. Ndobva tasvika kune vakanga vakapfeka zvitsvuku. Kakanzi ava ndo vari padeath row. Ndopandakaona kuti idi ndakaya ndisina kugadzirira. Vari padeath row kureva kuti vakamirira musi wokufa. Actually patakangopinda vabva vasuka vasimuka vanzi no garai pasi. So ndakazomubvunza kuti ngenyi vakanzi haazivi musi wachatorwa. Anytime anogona kungovingwa kunzi ndiye ari kunofa. And then ndopandakatanga kuva sober. And then muridzi wejera akandibatsira. Ndisati ndofunga akazviona kanzi pasa vasati vakunamatirai ndoda kuti pasa vagonamata kuti maybe mutemo wedeath ubviswe. Ndikati uchiona kuti mwenguva muisiwewo palife in jail. And then kulife in jail mwenguva vanogona kunini makore avo aitwe mashoma. And then vane makore mashoma vanogona kuitwa amnesty. Ndikaona kuti wakomana munhu anoziva zvinhu zvake. Saka ndakazonamata with confidence. Ndoda kukuudzira vanhu vaMwari, kunyange tiri vanhu vaMwari, tiri vaparidzi veshoko, zuva racho rekufa rinogona kusvika. Unogona kurwarira kufa. So you must prepare your death. How do you prepare? The Bible says, chirayira nhaka ataura mashoko aya. Haasi Isaiah, haasi mudhikoni, haasi mudzimai. Ari kutaura mashoko ndiJehovha. Ari kuti uri kufa, rayira nhaka. Shona inoti rayira nhaka ichipa pfungwa yekuti maybe
ngova nhaka yako kuti zvichatogwanani kana takatarisa. But mukaitarisa muenglish, even original language in Hebrew, because ndo yakanyanya kunyorwa Old Testament, inoti set your house in order. Fungo yekuita set a house in order tinewana kunzvimbo dzakawanda, but example iri very critical tinewana kuna madzimambo wekutanga chapter 2 verse 1. Ndio anichaverenga hiyo. Madzimambo wekutanga chapter 2 verse 1. Tino David, mazuva iwayo David mazuva aDavid okufa kwake aswedera, akanga achiziva kuti aswedera ndiMwari. Akarayira Solomoni mwana wake akati, ini ndoenda nenzira yenyika yose, naizvozvo iva nesimba, uve murume chaiye. Amen. Set your house in order. Ndonyaya iri kutaura, iva murume chaiye. But wait I say, chengeta zvakarayirwa naJehovha Mwari wako. Amen. Kuti ufambe nenzira dzake, uchichengeta zvaakatema, nemirayiro yake, nezvaakatonga, nezvipupuriro zvake, sezvazvakanyorwa pamurayiro waMozisi, kuti ufare pazvose zvaunoita, uye kwose kwaunoenda, kuti Jehovha asimbise shoko rake raakataura pamusoro pangu, kuti kana vana vako vakachenjera panzira dzavo, kuti vafambe pamberi pangu nezvokwadi nemwoyo wose uye nemweya wavo wose. Teresa, hakungazoshayikwi munhu pachigaro choushe chaIsraeri. Saka, what is David saying to Saul? Ari kuti panapa, be obedient. Chengeta murayiro waMwari. Saka David haasi kugadzirira kufa kwake chete panapa, but ari kugadzirira kurarama kwevachasara kana achinge afa. Teresa, kugadzirira kufa kwako, kugadzirira vapenyu kurarama upenyu vasati vafa. Saka upenyu hupi huri kutaurwa panapa? David ari kuti kumwana wake, set your house in order. What is that? Chengeta murayiro yaMwari. Saka usati wafa, iwe pachako wagadzirira, wada Mwari nemwoyo wose, wararama upenyu hunofadza Mwari, waona ruponeso, hausati wapedza, usafa. Usafa nokuti wangoona ruponeso. Hazvina kukwana. You must be an evangelist first before you die. Tamboitaura nje pfungwa iyi. But prepare your family for death. Gadzirira vamwe kuti vagozofa vari vanhu vaMwari. Saka gadzirira vamwe vararame upenyu hwekuteerera. Rega nditaure point yanoda kutaura panapa nenzira inotevera. If you check Jesus achifa pamuchinjikwa, anoti it is finished. Actually before that onditi Baba, mweya wangu ndoisa mukati maoko menyu. Varegerere hapana chavanoziva vanhu ava. But anobva adaidzira it is finished. Why? Nokuti akanga apedza basa rake rese. Basa rake anga afambira nderipi? Anga afambira kudzikirira munhu kubva mukati mechitema. Saka usati wafa, ona kuti vamwe vasara vane dzikinuro yeruponeso rwaJehovha. Ndinoona mukati medzimba ukasvika, unoona vanhu vane mafoshoro ekuzocheresa kana vachinge vafa. Vanhu vanenge vatone graveyard kwavanonovigwa. Vamwe vakatotenga makuva, pakatengwa ramai vachivigwa, pabva patengwa rababa pasaidi. Zvakangonaka zvese izvozvo. Vamwe vakanyora mawiri, tinodzidziswa kuti nyorai mawiri enyu, zvakanaka zvese izvozvo. Vamwe vakabva vatoronga kuti vanovigwa kupi, kumusha here kana kutaundi. Vamwe vakatoronga nebhazi rinotakura vanhu, vamwe nechikafu. Vamwe vakatoronga nemuparidzi achazoparidza. But my challenge is, pane zvese zvawakaronga, inhaka ipi wasiyira vana vako? Vana vako vachadya zvawakashanda nesimba rako rese, but vachizviita nekupambadza vasina Mwari. Siyira vana vako nhaka yeruponeso. David anoti kuna mukomana Solomon, iva murume chaiye. Amen. Murume chaiye. Haasi munhurume. Kuva murume chaiye hakusi kuva munhurume. It's not being male. To be a man is not being male. Hakusi kuva munhurume, kuva murume chaiye. Kuva murume chaiye definition yapiwa pano. In other words, kune madzimai ari varume chaivo.
ari madzimai, kwete vasikana vari varume chaivo vari vasikana. Saka ishu haisi kuve male or female. You can be murume chaiye uri female, but uri murume chaiye. You can be a real man uri male. You can be a female, but usiri murume chaiye. You can be a male and yet uri female. Ndikutaura ishi nechekuita nekwa murume chaiye. Kuve murume chaiye harisi besi gobvu. Kuve murume chaiye hakusi kuruva mukadzi nokuti uri murume wakabvisa pfuma. Vamwe vazhinji varifudza zvakabvisa pfuma ave murume chaiye. Kuve murume chaiye hakusi kuti une vana vanogona. Hakusi kuve nemotokari nemari, zvese zvakanaka. But kuva murume chaiye kuchengeta mutemo waMwari. Saka before you die, raira mhuri yako. Akomana panondigwadza apa. Kana pane chinhu chinogwadza, ndoda kuti umbofunga ugere ipapo kuti kana uchinge wafa, panhamo pako panenge pakamira sei. Funga pamusoro pefuneral yako. When you die, who is going to be pafuneral yako? Wamufunga ka? Handi wafunga shamwari dzako dziripo? Yes, vanenge varipo. Ndakukuvhunza manje, ko service ichafamba sei? Rusando. Iwe handiti ndiwe wega uri kunamata. Ndikutaura vana vako wasiya. Uri kuona here tichiita rusando panhamo yako? Nziyo dzichaimbwa panhamo yako ndedzipi? Hapasi kuzoimbwa here hewo vakauraya hazvina mhosva. Isu tichidzingwa kuti bvai mudhara wedu toigateka. Hausi kufunga here kuti panhamo yako panenge pachishutiwa mbanje panhamo yako? Ndikukuvhunza kuti uzive kuti une basa. Imbomira kufa sekuru. Usamhanya kufa mai. Muri kumhanya imbomira zvenyu kufa. Itombomwai mapirisi enyu pano makarega mapirisi. Itombobaiwai. Mune basa. Musatisire tsaona yakadai. Totadza kukuvigai neuda kuvana venyu. Do something about your children. I understand you are doing, but I'm going to help you pray. Even parusando guno kuti tikuvigewo zvine mutsigo, tikuvigei nevana vakadzikaba. Panhamo pako pane nyaya da kukutaurira. Panhamo pako pachaya mapurisa achiya kuzotora vana vako vagwa vachibayana. Panhamo pako pachanetsana nyaya yenyama vanhu vachigwira mabhodho. Panhamo pako chatadza kukuviga, vamwe vachiti ngavavigwe musoro wakatarisako, vamwe vachiti panhamo pako pachaitwa nzveura. Panhamo pako pachaitwa nyaya dzine chekuita nemashavi. Nhamu yako ichatinetsa. I want to talk to you. Nhamu yako ichatitambudza because hauna kugadzirira vana vako kuti vade Mwari. Mwe point ndada kutaura nemi, to prepare for death. This one nondigwadza kuti even maKristu chaiwo kana vakufa havadi kugadzirirwa kufa. Rega ndikupe tipi. Usafe pastor wako asipo. Gara wangoudza vanhu kuti kana ndofa mudaidze pastor. Unofanira kugadzirirwa kufa. Vamwe vedu tinofa pasina kana munhu waMwari, not even a prayer. Kana waona kuti warwarisa, udza vana vako kuti fonerai pastor. Pastor vauya. And the pastors know. Kana masvika pamunhu akufa, and I understand kuti nogona usatauri muromo pasisina, but nzeve dzinenge chinzwa. This is the time to talk to the men of God. Uti uyai, ouya kuchipatara. And then doro vagwa vana ngavabve. Wotaura nemunhu waMwari. Wobva wataura kunyanga asiri kunzwa. Amine asiri kukuona, asiri kugona kutaura, but nzeve dzake dzinonzwa. You must prepare. Munhu waMwari rufu. Hauchabudipo. Inzwayo munhu waMwari. Imimi semhurika. Musaramba muchiita nharo. Kwanzi mapapu ake apera. Hapasina kana lung yapera. Noda kwekenza. Why are you taking time? Musingadaidzi pastor. Kuzonamatira sekuru kuti vazorore. Vakabata ruoko rwaMwari. Hamusi kuda kuti munhu waMwari afire muruoko rwaMwari here. Muri kutambudzika, ngatimboendei navo, ngavaparetwe. Maita zvese maudziwa nadokta kuti chiropa chavo chapera hapasisina. This is the time yekudaidza pastor. Pastor kana vauya votaura kuti munhu waMwari, ndiri kuziva kuti uri kundinzwa. Toda kutenda Mwari vana vako vari pano. Ini ndauya sapastor wako. Ndauya kuti ndizokubatsira kuziva chinhu ichi. Kufa kwako hakusi kurova kwenyaya. Pane rumuko after death. Ndoda kuti umuke parumuko gwokutanga. Uri kundinzwa here Samson? Pastor vachitaura munzeve kana asisanzwi moswedera panzeve. Samson ndoda kutaura newe. Kana ungaone zvimwe zvinhu zvaungaunazvo mukati muupenyu, reurura. Usingatauri nyange tisingazvinzi, taura naMwari wako. Une here vamwe vakadzi wanga vasingazikamwe? Une vamwe vana here vari musango? Taurira Mwari. Ndoda kukugadzira kuti ufe. And then I'm praying right now.
uchaona. I'm talking to somebody anoziva nyaya idzi. I'm talking to someone akazviona. I did it sometime. Pane umwe ndakaona misodzi yakuyerera ndikati henaro zvaita. And then I prayed kuti Mwari muranda wenyu uyu ofa sekuona kwatinoita. Kana mukamutsa ringava BP tinorida BP iri, but uyu mweya wake ngauchinda muruoko rwenyu. I want to pray for somebody. Ndoda munamato 2. Dautonamatira munhu ane munhu ari pamubhedha wokufa ari kuti pastor kwatiri it's finished. Toda kuti munamatire baba vangu na mama vangu, budhi vangu, sisi vangu, mudzimai wangu, kuti kana achizorora azorore muna Mwari. Takaenda kuvisit nezuro but hatisi kuona. There's no light. Pray for us, pastor. I want you to take this prayer. Kana uchitepa uchinda naye kwavari une player munzeve vazive kuti Kristu anovada. Inzwai munhu waMwari ndakutaura nemi. Matanga ere kutepa. Muna matu wadida kuita ndakutomuadresa. Inzwa munhu waMwari uvete pamubhedha wokufa. Yes, toda kutenda Mwari kuti wakachengetwa nguva yesei. Unodaro uri mudoko but mazuva ako iwayo agara ari mashoma nechekare. Tendaiwo Mwari kuti muri mupenyu wakafa dziri mimba dzakabva but muri mupenyu kusvika pazuva ranhasi. But kwanzi nadokta zvinogona kukona. Kana zvagoneka Mwari ngaakudzwe. But musati mafa mai, musati mafa baba, budhi sisi, vatete, musafe serombe. Bvumai nekuramba zvakaipa. Siyai tsika dzakaipa. Mwari akuregerere. Kana mamune chigumbu neumwe mwana, kana muzukuru, kana umwe munhu, cherai chikomba. Muri papo pamubhedha wenyu. Musanetseke mbuya ndakukunamatirai. Hachisina nguva. We don't want to take long because we don't know how long this will take. Tatopiwa mukana. I know kuti hamusogona kutaura but muri kundinzwa mbuya. Isai mweya wenyu muruoko rwaMwari. Iti Jehovha. Ndinokumbira mundiregere pane zvakaipa. Kana mamune uroi, kana mamune chinyi chamamuinacho ngazvipere nezita raJesu. Ndomunamata wada kukuitira chitsinzinai hama dzake tinamate. Baba wokudenga tomutendai makamuchengeta nguva yakareba. But iye zvino kana zvakona ngazvikone but akabata ruoko rwenyu afire mamuri. Toda kunamatira vamwe kuti tai BP havangafi zvakadai vachisiya musha wakadai here baba. Ngavasiye vagadzirisa zvinhu zvavo izvi. Vana vavo vachiri kubhawa ngavasiye vataura. Kana anga asisatauri ngaambotaura pavhiziti yemanheru ataure kuti iwe Timoti dzokera kuna Mwari. Tonamata mangwanani ano kuti baba pane vamwe vamuchaitira nyasha vachibuda mukati mekurwara uku vakunamata imwe nemushokwadi. Vamwe vachaponeswa vachibva mumabwiro. Ndokupera kuchaita kenza, ndokupera kuchaita zvese zvanga chivanetsa. HIV ichapera parumuko. Tikunamata kuti muvabatsire, mushingise mhuri vabatane, even panguva yekufirwa vabatanidzei nefundo rerudo. Vamwe vakatoshayikirwa matsimba manyoro havasati vanyarara, vanyaradzei nekuziva kuti tariro irimo kune avo vanofira mamuri. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Ndiani avo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari vanokudza Jesu nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema vasamange maropa vari kupinda muJerusalema maropa enyenye vakarawira muzita raJesu vamwe vavo vachiri vaduku vakanzwa tsitsi dzake maropa enyenye vari kupinda muJerusalema vasamwane maropa enyenye vari kupinda muJerusalema maropa enyenye
ne maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nge maropa enyenye wakaitamu basara Jesu wakana kukana pakanaka wachafara narini nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja iwo wasamba nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nemaropa enyenye waponeswa wamila panyanza chitema kufa jeseja pera rufaro jenarini nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja iwo basangane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja iwo nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja nemaropa enyenye nemaropa enyenye basambwa nemaropa enyenye kuti tenzi anoriza turiye kugumayo apo nguva yepasi yaperawo kuti vakanaka vese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo hamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu vanoona mbiri huru yakewo apo vasarudzwi vanosangana kumushako mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo ngatibate basa rake kuti rinozopera ngatishumaire rudo rwa Mwari ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita